whenever. You can count on Sandy too. Whenever, whenever. You can count on Sandy too. Whenever, yeah. Whenever. You can count on Sandy too. Whenever, whenever. Makadi kwese kwese kwa muri linjani bawetu lapele ngalikona nanduhlelo elulitandayo echino ichirongwa chenja munofarira chirongwa chatinoti susu behind bars apo tinokurukura nevasungwa vari mumajere akasiyana muZimbabwe uhlelo lapho sixoxa ke lezivocha esemajele achiyeneyo eZimbabwe namhlanje nasunoyo tiri kumashona land west kuchinoi prison yikho na lapho esikhona ke namhlanje lapho sizokuzwa ke ukuthi kati vele ngamacala bani adalwa ngabantu ke abalapha kodwa ke ukuze sifike lapha sithanda ukubonga abe sendi 2 asikuthi tinge tiri pano tikuda kutenda ve sendi 2 vanoona nezvekutumira mari kubva ku UK kubva ku Ireland uchitumira kuno kunyekedu yeZimbabwe muchitumira hama dzenyu all what you need to do just go and download our app yes send it to and then you enter the promo code kuti uwanewo a discount yekuti pakutumira mari apa utumire kana mutengo wakaderera the promo code that you use unoshandisa paka unongonyora kuti tilde t I L D E R and it just download the app, send it to, and then you enter the promo code T I L D E R, and then you send your money. For every $10 that you send, it will be for free. So, chisha ndisainzi rayo kutumira vanumari. Anyway, chirege tichipinda munyaya tatafambira. And na George Kaseke, arikuno kuchino yi prison, nenyaya yemeda. Yekuraya. George Kaseke, makadi yenyu. Tunasipeni pangadi. Ah, tiripo yedu. Buriseko kuno. Hakuno kurira. Anditika? Right. Imosha yeiko ya kakupinza emujere. Imosha yekuraya. Makauraya ani? Chingondudza kuti makauraya ihama, ishamwari, ndi neighbor. Chi no it's an accident yakaita pabasa muna akamba pabasa atashaya oi accident yakaita pabasa alright chita iso mungati rondedzirawo zvizere here kuti chi chaizvo chakaitika muzosvika pakusungwa nyari kunzi kuti tika discover kuti nakanga aroba murungu wedu alright mukatanga matiudza kuti ndoshanda ndaishanda kubasa kwakati ini ndaita basa rakati tichibva zvazodai musumo musi zvichibva zvazodai inini ndaishanda pano paimbala towns kumangura kube imbala towns pamangura ndiri papo ndaita ikamba inoita nezvi ine safari ne lodge okay saka ndiko ndaishandira saka ndishandira ikoko murungwe babo murungwe edu akarobwa pa imbala towns pa Arobi order after some 2 weeks. That was this. When you need to put no more on, you can give a rapana to Jichin and Munzi Jichin. Wait, I say, where upon in front of Woodcock, I'm sending the Murungu, Murungu Aga towards the moon. So I tell Munari Wanga Pafoy. Suppose was a good out to Panagora, Panagora Pana, Kumind, Asmata, Missing. So I trust when they cook, but I know. Alright, vanhu vairapana vava vaita sei? Vanoshanga akakuwara. Akakuwadzwa ne? Nemurungu pakurisana kwavaita kuti azokupa. Alright. Saka akazomurungu akazoti munhu ati kudai isi munhu motsvaka. Ane akakuwara pa-forehead. Ane makere pa-forehead. Saka pakufambisa message iyoyo pakazoita vamwe vanhu vakazomunza vazopa message kuti vanhu vamwe kutsvaga aya vari kurapirana kumwende kugadzi kuri kuchichinini saka ndikwati kazoenda kuchichinini kuyakuyi nobva tanobata vanhu vaya saka patakabata vanhu vaya zvinhu zvataida isota kuti vaburitse chi vaburitse zvinhu zvavangu vavo vavaba saka pakurova kwatikaita munhu wayo takamurova iye akakwara pa-forehead kuti atarwa kune chi kune zvinhu saka bati iye akazotifambisa nzvimbo dzachina dzayanga vaisa zvinhu but patikanisa zvinhu payanga vaisa zvinhu fai but kana pasina chi pasina chi but rangu riri ground
kuti ndo patati kaisa zvinhu saka zvada kuti vazotora no vada dzigira chi kufarm andizi tamutora munhu ndo enda kufarm saka ngo vari putu andi saka isi takazosara kufarm kwakwenda nobva umwe wangu inini ngari mukuru kwandiri atakura munhu ano vhanda chi nai kuno police saka ndo kuti police vabva vasvika police zvakaitwa police kuenda handa chandoti chandinoziva asi ndakazonzwa kwa rara mangwana achiona mukomana wachina akanga ina naye hana kudzoka akadzoka ndi driver akanga ina nemota iyo hana kunge atiudza kuti zvika angosvika chitaura kuti muri kudiwa nechi nepolisi mutaro mabatira makareshi makabata munhu katavare zvakanaka chimunosvika kuchibva kuno kuti komwe ari kubvanza asara ariko kuchi polisi kwakwe hana kutiudza driver hana kuudza kuti munhu aita se hafu sachizono chizobvapo tichienda iko isusu tatakura nemota yedu iyoyo tatakura nemota yedu iyoyo nobva taenda kumhangura tinosvika kumhangura tasvika zvatochinja takutonzara ndimaoraemu vatasungura pa umwe wete zvibvunza ko zvavamba sei arikutaura kuti munhu tazomutora azi ngaita se azvirera madziro muno handiti akazvirovera madziro kupi ndo zvinotaura akanga ariko wacho kupolisi umwe wacho ano uyo waanga ainayo anga ari musungwa yo ari kuti akadona negosi akazvivera chi akarovera kumadziro saka isi takozongotorwa nobva tinesa chi tavhariwa tavharirwa panhu vanoenda kumaindications vakanga vaparikira mhosva vanosvika paya paya kuvarirwa mhosva zvikanziwa wakanga uri pamva taita zvainu zvinodiwa kumaindications vatatopedza tapedza ndobva takazodzidzwa chi kupolisi wezi kesi ndiya 2009 tanosvika kwakuyo kupolisi kwakuyo tabva tatovharirwa asi imini munhu akafa kwachona handizavaita se andakumu vataitarwa kwachona pa takuzinzwa chinzi vatorwa anoita postmortem azoita sei but vakakufa kwake isanaita se vanangena okay saka imi makanzi kurova kwamakaita munhu paya ndo zvaita kuti munhu afe vanzi kurova kwatikaita munhu kwakonza munhu asvika pakuta se akofa vabva tavharwa 29 ndobva murungu wedu atita beyond varabuda panze musi wa 19 april 2009 vatabuda papa ndobva tazoinkwera naikoti na 21 september 2011 vataenda kuhararemand ndoso hararemand ikoko zvakanoitwa kuchanaa bhiyo unobva tabudiswa chi tabudiswa panze tabudiswa panze takagara tasimudza tremu tutwuka nekusumuka vataramba tiri panze tinguya kutiya kupolisi tikaise kupolisi tiyakutiya kupolisi dzimara tazo 2015 musi wa 30 march ndobva tatasimuka chisimudza trial yedu nemawitnesses anganga aripo panyaya yacho maitikira izvo kuita nyaya 2016 akusumuka 2017 ndobva tazosimudza isusu yedu police examination listed ndobva musi wa 15 april 2017 varanzi comes for judgment vatabudira taenda panze musi wa 30 may musi wa 31 may ndobva takazopiwa mutongo yedu vatatongwa 10 years yedu vatazoenda zvedu kuchikurobi vasvika kuchikurobi vanobva tabvisirwa pakuti 1.8 vatasane 6.8 sapa 6.8 vachona ndakagara kuchikurobi ikoko zvegore ne 8 months vazogara kusendrom ndakazoya panapa musi wa 18 february 2020 kusanhaka asi njiri pana saka muri kubuda rini muri kuda musi wa 30 january 2024 ko vamwe venyu vayavaya vari kupi makangotopiwa mutongo wakafanana nevamwe vainguva mutongo ndumwe chete mamuri vangani tatiri ku 5 hey wanakafa 2012 atichiri panze
Rafani Kapusa from Kenza. Ah, I get a Kenza. Eh. Saga Panama Tikuangani 3, 1 hour. Mhm. Imi the over Maripo Munom. Panama Tikuangani. All right. Eh. Inga zvakaoma. Saka muri muno murikuita chi baba mune mabasa emaoko amurubata here kana zviri kuvaraidza muri muno makatarisira zobuda. Inini ndiri muno ndofanira ndoita kwese page chine ndisaona norwara pari pamushongo ati nechichi. Okay. Sando zvandinoita ndisaona nevanhu vanoka vari murora mari muno vanorora vari pamushongo. Okay. Plus ndishandira mu dispenser staff muchipatara. All right. Muri muno. Mhm, okay. Inga zvakaoma. Saka hama dzemunhu akafa uyu vakambouyawo kumhuri yenyu here kana pane zvakambotaurika here panyaya dzekuripa. Handiti zvinonzi pachivanhu kana ukanzi wauraya munhu panotoda kuripa or else ngozi. Ipapo ndirati nditi taura so asati ambounzwa musandiradza because inini vabereki vangu vanogara kuchipa. Mhm. Kuno kumhangura ndiri kubasa. Okay. Asi ini ndaito kumbira rurigero kune kwandakaparira mhosva. Mhm. Nekuti izvi ndakaita singatesi ndisingatodi. Mhm. Ndakatoita zvinhu ndisingatodi, ndisingatodi. Kana iwo family kwangu ndokumbira rurigero kuti vandiregerero. Okay. Because ini ndakaita singatesi. Zvinhu zvakaitika. Muri yakazvigamuchira se? Amai vangu because ini baba vangu vakafa 1998. Saka Mayango was committed, but Pano were mine. The Sunday of Pano is an waiter by GTM. Why no Yapana? I own the Chief Central, San Sandra, Chief Tandy, who would be a good one. Where were GTM? Hesh come to my van. Lanan Tumbo, see, very see, Darwin of Core, you're going to see, was in any. So Mayango and this wooden people. I was born in 2017. Okay, much. I'm watching under Gamsay in a coordinating month. Close to 17. Yeah. Anyway, to go down go to 10 day Baba name, can all my tip out and get it out and meet chins for Mosheka, who sits I could occur. Anyway, tinotenda baba George Kaseke varikuno kuChinoyi prison nenyaya yemeta chimba tochapedzesawo jere ravo zvakanaka muchirongwa behind bars tinotenda ve send it to vatisvitsa kakuno kuChinoyi prison muve nekuterera kwakanaka. Thank you. Whenever you can count on send it to whenever you can count on send it to whenever. You can count on send it to whenever.